inini mambo mdzimai ndaasisana nekuti unhu wacho watikita achata chiburitsa ichi mumba tinoresera nyaya yebonde mudzimai ndifunga akauya wani bonde chimwe chii mudzimai bonde funga takabata mameseji efoni kaviri nomudzimai iri mumba taripidza kudya sadza foni yakarinyiwa watatara kuti daira We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. chakaitika mambo nezvekuti funga machitonga musi wa16 machitonga musi wa16 zviri makanditi mimi makabvunza mudzimai kuti murume uno muda here akati he mukabvunza ini mukati mukadzi nomuda ndikati hongu mukati batanai maoko makabatana maoko mukati muchibuda muno muda endai kupi kumba ndikati mambo kumba kana plate kana spoon funga yakanga kutora mudziyo musi wa 3 June kumba hakuna chinhu makatanga kutora mbasha dzawo musi wa 25 January vaenda musi wa 3 June bausa kutora mudziyo yawo saka kumba hakuna chinhu ende vakaenda ndaenda kumunda kunosakura baba mudzokurodzi pamakadzi nedare ndemotora madzimai maendera zvakaita ndomadzokera zvinoita daini makateera adzimai ndakuteera kuti handei kumba zvakaitika nezvekuti vachibuda muno madzimai ndifunga ndakaenda kugara kubhasinasi musoroko ndikamira kuti madzimai vangu vachati tiende kumba kubva ipapanda kumangwana makazoteera here kupi kumba kwati kuenda ipapo mai muda kumirira kuti kudare muno muti madzimai maifana kuteera kumba mangwana acho adzimai handei aipapanda kuteera ndakangoteerawo kusokutara kwamakachita kuti takuraina mudzimai miende kupi achitabuda mudare muno mudare rakati kuti dare rakati mimi batana zvamabatana maoko so chisumuka imese nomudzimai miende kupi miende amai ende munovidza mudziyo mudzokere kupi kuti zvandakamirirawo inini takati isusu muchibuda muno mudare nhasi chaiye ibva maenda naamai vakupi kumba kana zvinhu zvichizorongerwa zuva rikunotorwa izuvawo asi mananga kumba kwano kumba kwenyu ndikupanzi vachangamira ndipandiri kuti ndikubuda kwandakaita muno babu yangu funga ndovakatungamira ini ndiye gumbo rendaita ndigumbo rangu saka ndafunga ndasvika kutemira zuva ndakamboita zabu yako kuti pamwe ndakatsenga chikafu anofanira kutsvaga mumwe pakati penyu ndinde fana kutsvaga babu yangu asi ndakavatasa kubhasitokisa ndakumboenda sei maenda kubhasitop mungomira musingaoni chamutsvaga ndakatombomira ikokuye mama ndikatovatarisa ndifunga ndikaita 2 ndiri kubhasitokisa ndichimira kuti munhu ngamaita sei mukuru wangu nhasi mauya tingawanze mubvunzo mbunza haiperi nokuti basa rano ndokubvunza nhasi mawirire nhasi zvadaenda zvokuti ndatoya kutaura kuna mambo kuti mudzimai makanditi mimi mubatana imene akauya last dare akauya ini ndandisipo ndimarodha kuno munina akashaya munonge makupa message mupurisa akakusungai aichokwadi papoandaabatsira kuti oya saka nhasi toita se mudzimai ndiyei inini mambo mudzimai ndaasisana nekuti unhu wacho amchada chiburitsa ichi mukuru wangu wazoona kuti ndima azokurirwa hazvina mhosva musi wemainyepero nomuda mukadzi aiwa hazvina mhosva mambo unhu wacho wandarambira kuti kwandabvira kunesana mambo kurefu aiwa right vane gumu ngoudzaingi ndakurambira zvakati amai zvitatu hanzi baba tikuita mukadota nazizi mavarambirei taura kana ku shamati taura mavarambirei mudzimai irifunga mambo takadai aiwa mamurambirei mumba tiri kunesana nyaya yebonde taura kutautasa mumba tiri kunesana nyaya yebonde mudzimai irifunga akauya wani bonde chimwe chii
mudzimai ipo ndifunga takabata mameseji efoni kaviri nomudzimai iri mumba taripidza kudya sadza foni yakadinyiwa watatara kuti ndairandipewo kuti taure kachana zvadaro unofunga mudzimai uyu ndewangu ndifunga takagara naye baba musarambe mukadzi une shungu mushungura number 1 mukadzi uri nyaya yebonde handiziri bonde rinoita sei adenga ndanoda mumurambe kuti anoda bonde redaro mudzimai anoda bonde kana indodawo bonde futi saka mamurambirei bonde mamuri bonde izi inini chakaitika nezvekuti mudzimai kuti murambe zvine mamurambirei aiwa ndizvati bonde ndinada murambirei bonde amurizei rukukwe changabireka ndipewo chanzi kuti titaure mudzimai mfunga ndakadai naye musi wa 22 ndogore ratakadanana akauya kumba nasadombo ndifunga akauya kupera kwa October November December January February March April May June July August takasigarisana zvakanaka takasigarisana zvakanaka chaiteerei kuno kungoma kuzoenda kumashure kana wabvunzwa kuti mukadzi wamurambiri titaure zvinhu zvitatu nyararai titaurei kana musingazivi mukadzi ndamurambira ufeyo ihure ndamuramba haabvuma mabonde neni ndamuramba kuti anotsvina 3 zvapera mfunga ndakamurambira bonde 1 ndamurambira mwana wangu inini mukomana akamubata ane muzachangamiwe ndida kutaura mutoenzera nguva ndoda kuteererai makati bonde pane zvavataure raita sei anondinyima bonde handiti tiri mumba handitika ndikamudza ndine shamwari mamba ndipewo bonde mfunga takagara naye funga ndaita 9 months ndinaye handiti asi 5 months mauya nani angazizwa baba wana mai wako vanova pashereni baba wanangu ndana mechete ambirai mari amani maita apa hamusisiri mudzimai nemurume tinotenda mamuchikuda murume nichamdiya kuti achada mamuchikuda murume ndomuda tine pamwe tidzokere ndachimuda murume wangu omwe amuchimuda zvokuchere ndikatora ndikadzorera uku ndikati chitaura nezvokunetsa mugona kudzokera ndobasa rangu ndati ndikatora shere ndikadzoka ingamashere ndokotora chienda chikuwedzera mari yedendaro togara ritsotsiva maita basa guru maamuchinyangirana zvonyungurwa tandakazoona kudhara kuti hapana imba chokwadi mambo advice yangu ini ndekuti muri kuona mukuru saizi yamaya tsvagai akati ndanongirei kwamuri ava vanokucheresai mwena vawana kuti mukwana hamukwani vatenda ipapo mambo ini ndandarorozva unofunga ndakabvisa mombe dzangu 2 ne250 grocery ndozvinhu zvandandabvisawo ndichiti nini January atakubatawo gore rino vakatiza kusa 25 wacho ndichawedzerawo chipfuma yangu mukadzi ndopakatiza kusa 25 ndibvaenda ndivanamuteera kuna asekuru wangu ndikati ndateera mudzimai wangu zvikanzi nasekuru ambuya ko panapa avo vakaita kumvumi kana nawo yambuya kuti chakufonera woziva kutora togara pasi nomudzimai wangu ufunga ndakazoteera musi wa 26 mune vana vangani hatina kana mwana taita 9 months naye mudzimai 9 months regaibva takopedza makaisa mombe ngani 2 nemari 250 grocery vanokudzorera mombe mwechete tinotenda changamiri ndatenda mambo mazwa ndakutendai mambo unomudzorera mombe mwechete ndatenda mambo anzwika waitavo varenganyura aiwa chisungainosaina musikana mari mombe yacho mukuda mombe yakamuda mari ngurawo mombe muda mombe ichikuroresa mudzimai musamuda mombe chifamba hanzi uda mombe so yakaendawo ichitsika yodzoka ichitsika hanzi toda inotsika aiwa instant kai havana kana goreka next mzwa 28 mombe nifama yadzokera mzwa 28 nifama yadzokera
Munenge mubeka nama kumba. Only 4 weeks. All right. I pay 4 weeks. End of August. Next time we are done. All right. Ndosaina kuti I remember saying. walichasaina